Zvino ndiwo aya mazuva matatu andanga ndichitaura ndichiti ndinokutendai vatendi. Imi mabva mitunhu nemitunhu muchiuya kuzonamata kuuye mudzimu unoera iyo yakashevedzerwa ichinzi vanhu vaMwari handei tinonamata. Handei tinodziya zambara tigere mukati memusha weHediransi, tigere mukati memusha wezambara. Hariruya! Saka kuuya kuzodziya zambara mugere mukati menzvimbo yezambara, naizvo zvine chirevo pakati pemazuva evanhu. Hariruya! Sekuti ndiyo nzvimbo imwe chete ine mazuva mapfumbamwe ane makore matatu amakanamata iyemi muchichema chipo pakati pemachekeranwa. Nhasi uno madzoka mukati memusha uno wanga uchidudzwa nemudzimu unoera uchinzi mugere mukati memusha wemaronda. Saka nanhasi uno muri kunamata kuna Mwari wemadziteteguru edu vanhu vatema, iye musika vanhu anopindura ipapo ipapo. Ndiye Mwari wedu uyo akati taakuuya mukati memusha uno, takamukumbira kuti taakuenda kunonamata sechivimbiso nechitsividzo chenyu Mwari, naiye akatipindura nemvura. Hariruya! Sekuti uyu ndiye Mwari wedu watinonamata, tauya kunamata mukati mezuva ranezuro, naiye takamukumbira zvekare tikati tauya kumazuva matatu sekureva kwenyu Mwari. Zvino taakupinda mukati mezuva rechishanu, zuva remaronda mashanu, taakukumbira kurinamata zvine utsitsi neunyoro. Ariruya! Saka ndanga ndichitaura chete ndichiisa seyeuchidzo kuti iyemi makapfeka nguo chena hamuna kurasika, sekuti tinotaura naye Mwari wedu achitipindura ipapo ipapo. Naiye nezuro takamukumbira mukati memangwanani tikati, Mwari, denga nenyika nderenyu, asi ndiyesu taakunamata vanhu vatema, naiye tirisu matangwe pamusoro penyika. Saka taakukumbira kumiswa kwemvura kuti tinamate zvakanaka. Hariruya! Saka nanhasi uno muri kunamata naiyo mvura takaimisa sekuti makiyi acho tinawo isu, hatityi kuzvitaura sekuti takatenderwa naMwari. Hariruya! Sekuti uyu Mwari ndewedu tisu matangwe, naiye Jesu tinomuziva. Jesu ndewemunhu mutema, naiyesu tiri vanhu vatema. Saka naiye ndinokutendai vana baba naana amai, tauya pamazuva emunamato tichizonamata tichikuza chitsividzo. Saka kuuya tichinamata tichipara nhaka yevanhu vatema, iyi nhaka yakanzi takairasiswa marimwe zuro, ndo nhaka yanga ichitaurwa nemudzimu unoera uchiti, ndaona mberi kwenyu kuine dombo, asi mukati medombo ndaona mabuda murume. Uyo murume anga aine miri wedombo, asi zvaanga aine miri wedombo anga akabata bhuku redombo. Hariruya, hariruya, hariruya! Saka zvawanga wakabata bhuku redombo ranga rakanyorwa kunzi vanhu vatema, ndiro ravhurwa rikaenda papeji yekutanga, panga paine musoro wenhau wekuti hariruya, hariruya. Ndataura ndichiti vanhu vari kunamata vari kudziya zambara, naivo vagere mukati memusha wezambara, naivo vachiverengerwa bhuku redombo rine nhau yevanhu vatema yekupiwa nhaka kana kuti yekudzorerezwa nhaka. Hariruya, hariruya! Sekuti marimwe zuro naivo vachena vauya mukati menyika ino, naivo vakaziva kuti vanhu vatema ndivo vari kutaura namusika vanhu. Vanhu vatema ndo vane chipo, naivo sei vakauya mukati menyika ino, nairo izwi richitaura pamusoro penyika raitaura richiti nyika yamugere iyi, naiyo nyika yemaDzimbabwe ndo nhongonya yaMwari, naimo mukati menyika ino ndo mune tsika yavo, ndo mune tsoka yavo Mwari. Naiyemi munotaura muchiti padombo raMwari mukati menyika yeZimbabwe, naipo pane iko padombo raMwari, naipo pane tsoka yamusika vanhu. Hariruya, hariruya! Saka ndiri kutaura basa remudzimu unoera sekuti izwi raitaura richiti naiwo pakasika nyika ino ndakanga ndiripo. Baba vachinge vapedza kusika nyika, naivo vakudzika vachimema nyika, vane tsoka yavakatsika mukati menyika ino, naivo imwe tsoka vakaenda vakanoitsika mukati meimwe nyika. Ariruya, ariruya. Saka ndiri kutaura umambo hugere mukati menyika ino, ndiri kutaura umambo hugere pakati pedu vanhu vatema, sekuti dambudziko rakaitika pakati pevanhu vatema naiyesu hatitende kuti tiri matangwe pamusoro penyika. Hatigoni kutenda kuti tine umambo, hatigoni kutenda kuti takadiwa naMwari. Ariruya, ariruya. Saka iri ndiro izwi rigere mukati menguo chena, ndiro izwi rakambotaura marimwe zuro, ndiro izwi raitaura pamiti, ndiro izwi raitaura pamatombo, ndiro izwi zvekare rakataura pamasvingo, ndiro izwi rakataura pamatopo, ndiro izwi riri kutaura nhasi mukati menyika yevanhu vatema, ndiro izwi rakataura marimwe zuro mushure mekunge marati mukati menyika ino ndaona kwaita nzara yemakore 3, asi tichinge taenda kunonamata pakati penyika yeRusapwe, nairo izwi rakachema rikakumbira rikati chimhanyai pakati pemusha munonditorera zvidiki diki muuye nazvo ndigoita munamato mupuhwe mhinduro. Hariruya, hariruya, hariruya. Sekuti Mwari wedu anotipindura ipapo ipapo. Kunamata kwedu kugere mukati menguo chena kunenge kwakashoreka, asi Yesu tisu tine makiyi enyika ino. Dai vaiziva vagere mukati menyika kuti nyika ino kuti igadzane inotoda venguo chena, sekuti Yesu pakati pemazuva edu naiyo taichema mvura iyoyo, takaichema kumazuva 3 chete, tikavhara makore 3 enzara, tikadzoka naiyo mvura yakanaya. Asi vasingazivi kuti kune vakazvinamata, kune vanozvikumbira. Saka nanhasi uno ndinokutendai mugere pachivimbiso, mugere pachitsivizo chekutaura basa remudzimu unoera. Mauya mukati memusha uno wanga uchitaurwa nemudzimu unoera, uchinzi pane zvakapesaniswa marimwe zuro. Saka kuuya kwedu kuzonamata, tauya kugadzira tichibvisa majeredzwa akaiswa, nekuti nyika ino inonzi ndeyehumambo. Ariruya, ariruya. Naiyo marimwe zuro mudzimu unoera ndo wakataura ukati vanhu vatema pakati pemazuva enyu makabirwa husha, makabirwa umambo nevachena, naivo vakaziva pakati pekunamata kwenyu netsika yamainamata nayo muchipindurwa namusika vanhu. Saka ivo vakagara pasi vakaziva kuti tovaita seiko vanhu vatema ava kuti tivapesanise nenzira yavo. Vakauya nechinamato, vakauya nebhuku bhere vachiriisa pakati penyu. Asi mudzimu unoera waitaura uchiti iri bhuku bhere ramunoverenga iri, iyi nhoroondo kana kuti inyaya yedu vanhu vatema. Asi zvairi nyaya yedu vanhu vatema, pane zvakabviswa pakati pazvo, ukuru neumambo hwevanhu vatema. Iyo pakutsika yekunamata mune manamatiro amakatorerwa imi, mukapuhwa manamatiro evachena, muchibva manzvengeswa pakati pekutaura namusika vanhu. Ariruya, ariruya. Saka naiwo mudzimu unoera waitaura uchiti haiyemi vanhu vatema pakati pemazuva enyu ekunamata, nairo kana muchida bhuku bhere chairo chairo, kana muchida bhuku bhere risina nhema sekuti iri ramunoverenga, ndoonei baba Johani vakauya vachirirambidza, vakataura vachiti nairo pakati paro pane mavhesa akabviswa. Mukatarisa hamuna mavhesa ana Inoki, mukatarisa hamuna mavhesa ana Maria Magadharina.